Should I say guys with the people? Nasi weekend takagara edu tiri pano pasi pemuti vanhu vakambozorora takazotsvaka rupasa rwekuti tatatambura ndopataona rupasa rwekuti tinge takagara edu tichitandara tichirya. Amozviona manje Maisimba ambobuda vakaenda kumutsvairo. Baba Simba vari koko vari kutombobika-bikawo vari kukakwasa. Baba Simba anofarira sadza handiti vanofarira sadza ka saka kubika sadza raisi tiri kumwe edu ti akubika sadza anoti tiri papikiniki pano haitanika pikiniki. So ndati kuna Maisimba ndoda kuti musi webirthday musi wa29 March ndo birthday rangu kureva kuti obvious tichiri pano paMaisimba that Maisimba moda kundiitire musi webirthday. Birthday raona ngati yarangu yakatengwa mtsara yenyu ikatengwa ndoda vatengera keke. Yo! Moitengesepi manje? Oh, muchitengesa mari? Tola fofo. Anda utengera na mai mampanda wana. Tengewo mtsare ya Maisimba vatu vanoda kunditengera keke. Ndinotengeswepi? Unotengeswepi? Magutu ndo makamboriona. Mamboriona magutu? Ndariona magutu. Keke. Asi makamborika. Kari hapa makatengera pa Christmas. Papa nekeke tichagoziwa papa nekeke. Raiva, oh my god. Iwe ndabva ndamuziva munhu akatipa keke. Ndiye akatipa futi mauniform. Munhu iyeye. Ndoda kumuye unonaka. Maita basa Maisimba ndosaka muripo kufunga kwakwanda. Guys, munhu iyeye akabhekera madhayo keke akandibhekera ndawavhunza. Kuti keke renyu roita mari uno. Keke ronaka iroro. Keke rainaka iroro kuti mbijani. Anoziva zvaanoita. Birthday rangu riri kumuswa 29 March. Kana ari pada I'm not even lying. Kana ari pada unotengera keke remusi webirthday remuswa 29 March. Ndibatei ndiripo. Ini naMaisimba tiri pano. Michero yamene kuti inotengwa rini Maisimba. Mozviona. Michero yavo iri koko kukuru wariko. Michairo yese iyoyo yona. Let me know. Mwapromotewo Maisimba tizotoda utenge ine michero yangu. Brings amuri kuona apo isati akungotora chero zvitina. Handiti zvitina zvimwe zvazombouya nazvose zvitina zvakatimirira izvozvo. Mozviona. Zvimwe tangozotora tikati nyange zvinoita kunge zvisina kutsva zvakanaka ngazviuye. Saka pane zvimwe zvatambotora kuma-next door zvaita 230 then zvimwe ndofunga tichazotozvitora zvinosvika 200 samuye pane kwatanzi zvikashota muuye mutore 200. Kureva kuti panhau yemabricks we are covered. Zvinoita ndopane achitara pepe kuti zvoita Mwari shuwa nenhamo yatakavaona zvokwadi tichitambura nenyaya zvitora iko nomumwe woti ndinazvowo munogona kuwana 100 wakuta kuti kuti maita basa Simba wakuta here ukatonzi ndo yavazhira nyowani unongotevera seizvozvo hauna zvimwe zvaunoziva. Hatina kuzviziva vanhu vaMwari kuti zhira iyi iri kuregwa iyi inotozogona kutokonzeresa pamuromo mangwani. Vhiki 2 weeks dzese idzidzi after funeral iyoyo taingoshandisa zhira yokuinda nekudzoka hapana machako hapana kudii. Saka niwo pano nevaridzi ndinofunga vemunda iwoyo waifurwa nawo uchitsikiwa. Ropa ravo harisi kuwirirana vane maprevious avo avanawo vanenge vakatomboita dzimwe nyaya dzitori serious. Asi dzava dziri nhau dzekuti ndofunga dzaizoinivhova haisiyo yainzi vana vacho vakanga vakutuka iyi. Ndo yainzi vana vemhuri iyoyo ndo vakanga vati avo vanobvarira machira kare. Handizi kuti rini ikareka ndikare nyaya yepa yakaitika. Isu takuzobatanidza nyaya idzi ndo patakazofunga kuti no maybe vanhu vakuitirana revenge yekuti gore riya iwewe
gore riya iwewe muchiri kuzera kuti makauya pano mukanditi vana vangu vavo vanga vachitamba murodhi vakupumhai vakupuma indangoanalyza because avari slow pakutaura ndangotaura zvakataurika zvese nevanhu vese vangu vari panapa even nanazabwa kutaura kuti ndo nyaya yacho pairi kubvira nekuti mwe minda yevanhu vese vachonyi vava havana problem nazvo kuti fambai nepo asi munda wemunhu iyeye uri pakati haugoni kusvotwa kuona kuti ndana pakati pemunhu iyeye saka uyu akati zvoni akauya na6 munhu iyeye pano isu hatina zvatiri kuziva zvisinewo musiwo inini handambobuda pano 6 am wangamuka takatonzwa nevoice kuti hakuna kumira kwazvo pashapa ndikatoti kana ndakatozomuka ndikanatsa kuvhara tendi yangu kubitirwa mai mwana ndiri mumutendi mukemping umu kuvhara kuti ndihwa nekuti ndakanatsa kuti munhu haasi kufara asvika pano vakavata vakamuswa ngavabude vamuke hamene kwavakandotaurirana kuti takangozwa kunzi ngoro mota tiri vari ikoko kudonda ndizi kuti vakapedzerana kuti pidi up to now ndakati handimbozvibvunzi izvi ndo zine inini because at the end of the day ini semunhu wemunzvimbo ndechifunga kuti vanhu vese vanenge vakapedzerana kana wotsozonzi ndane ikoko vanhu vanenge vachizivana ine mai heya paya vazouya sabhuku vakatotaura kuti nawe yaitika ndeyekuti munhu uyu akauya zuro akati muri kupinda nemunda mangu makuwadza munda wangu munda uyu maindiu pakaita sei umu mamuri kuona majokoto mese umumu ndo zvakwakaita kuratidza kuti kwane nguva kusingarimi but at the end of the day ini ndichitarisa nhau iyi kana muridzi ane munda wake waasingadi kuti utsikwe nemunhu iright yake yekuti handidi hauna zvaunomuita nyangwe mumunda imomo mune mazimiti kana ati handidi ita plan B ndikati pamwe vanga vachida mari vava vasingadi mari here because vanga vakutoti vanhu chi muri kudla mari dzenyu kuprojekti yamuri kuita iyoyi hamuzondipi ndasaka inhau yemari here ndo pakazonzi no nyaya yacho inobva kure pakuti vanhu vana vakava vachiwanzira mai yekera vava kuda zvanyaya yacho yakatopinda pakutoti vanhu vakazotoshaudhana kare kacho ikako then iwo ndofunga kare kacho ikako paiva nerodhi inodarika neipapa pamukona tichivaka ndofunga ichida kumusoro kwamene kuti vaindepi ndokubva vepano vati musadarika nepano kana moenda kwamunoenda ikoko mazuva ndizvo zvakaitika hamuzviwa saka irevenge yavangaoitirana yazoafekita isusu kare gore irororo vanzi musadarika nepano vaya ndokuchinja direction ndokuvhura imwe zhira vanhu vemusha iwoyo handizi kuti mazuva yavo kwaiva nemari cho here kuti kwaiva nei vainda kunoitei vaipinda nemutsvairo yangu vainda kutengesa mutsvairo imi ndokuti musadarikawo nepano igore ngatiti zvinhu zvakatika 2 years ago vaya vakati hazvina kushata ndokuchibva vazogarawo pasi vakati aiwazve idzi mota rufu rwapera hakuna mota ichauya nditika vanhu vese vapera vainda nau ngoro iri kutora zvitinha ripinda pano pachitova mota iri kushanda ichikwira ichidida everyday ichiinda kwagutumupanaona nekwatachuku iri kuinda pamba pachitova so iniwo handidi kuti munhu adarike nemumunda mangu nekuti mimiwo makambondiramidza gore iroro saka gore rino hamudarikire pana ndikana kuona munhu nekuti munda wangu wofa hamuzviona isu tazviwa tikati no isusu hatingapindiri mumapolitics dzevanhu 2 years dzacho hatitozivi kuti zvakaitika nyaya dzavo hadzinei isiyo vachazivana nokuti vanzi vangu vazovhurazve pamwe padhuze nemusha wavo zvinova zvakazotovanyangadza asi vakavhura nemwana webaba ivava handizi kuti sei mwana asina kuvarambidza kuti vavhure ipapo hatiziviwo vadero paya zvikanzi ndanga ndakamirira kuti ava baba vepano vainde kumba uko kundoti ndinokumbirawo kuti ndidarike nepanhu ipapo ndo zvandakanzwa izvozvo zvikunzi tokumbirawo kana kuti vaifanira kuya totaurirana vepano baba havana kuzviita zvinova zvakabhowawo munhu wemusha iyoyo akauya pano akati handikana kuona chimota chinoti mvemve handikana kuona ngoro inoti kechebu ichipinda nemunda mangu zvazita kuti zuro kana muchapinda nepi vakati hatichachiita purani ndobva pazoitwa purani hamene povakazonzi uyai muvhure napo nemwe munhu ndokunzvenga munda wababa vaya nepamba pavanga wawana ndokutanga kupinda nepamwe asi achipinda nepamwe ndonga pavanoti pamuteni paya uyu unoona zvose zviri kuitika ari pamusoro pegomo kuda handisi kuti vakatenda kubasa yakati vananda basa zuro ndokuona ngoro yakumudzakiswa vaona ngoro yakumudzakiswa anzi pakamanyiwa kwete mbichana fesi yavanzi pakatosvika pai vaitoda kana zvemuresirini kuratidza kuti havana kufara nazvo vachifunga kuti vadzokera nemunda mavo mavakanga vataura kuti musapinda namo handikuona kana chinoti mpfimpi chavanongoda kuona pamwe imbudzi nemombe zvodarika nemo handizivi
zvazoita kuti avatsanangura kuti kwete takavhura imwe shira kana ane mondiradza shira makavhura iyoyo tsvakuda ndokubva varatidzwa shira iya ndobva vazoti auraiti ndo musvikiro wakazoita 2 loads dzazuru ne1 load imwe yazouya apapo izvi zvimwe zvatatora panext door patikambotora ngoti tipe nyangwe zvakashata zvachoni bhozi zvokumusoro kumhiri kwerodhi kuyakutara zvasvika pakupera saka izvi zvimwe zvatakatozobhadhira zuro manheru chaiyo akumaleti kuma8 chaiko dzemanheru bhozi ndakati ndindakatoinda pamba pachoni ndikati pazvito zvako zvawakamboti papai ari padhuze nepariwari apo hakuna here zvimwe zvakasaririra utipewo nyangwe zvisinanyatsotsva bhozi takuda kupedza kandadero vanga vari mumunda ndikati wati verenga zvitina zvako shamwari nyangwe zvikaita nhamba yazvinoita totaurira naipapo saka wakabudisa 230 saka nhasi ndambowa kuti zvimwe ndinogona zviona kumusoroko zvimwe zvinogona kuita 200 kana zvashotera saka ndo patasvika apa zvitina zvimwe zviri pasi saka zvitinongogona kuti tiri sefi pakuti nyangwe zvikashotera kune kwatanzi uyai mutore zvimwe zvinogona kuita 200 mudhuze kunoko saka ndo nhau iriko kuno yacho iyoyo even pacounting chaipo pakatopoda kuita noise nekuti I feel like vazhinji vacho vanga vachingofunga pamwe kujutiwa saka takazozvigadzira tikazoti kufonyera sekuru vacho tikakumbira regero kuti sori nekuresa kukaunda kwacho ikoko kuti unoona kuti yangooma mamwe anenge angooma unnecessary drama anenge ada kumuka saka if you are not careful ukamapindura zvisizvo madhirama iwo anogona kukubackfire ndo zvinhu zvandadzidza so far so good izvozvi nhasi papobvunzwa unzi isu tinosenga zvitina saka mundipi chikafu here hambozviona zvimwewo zvezvinhu zvokuti unotokozokahadzika kuti anyway zviri kumboda kudini konhai mwari wee saka unozongoti kana sekuristo tochengetywa nani navanhu vari pano saka kumwe kukurawo hauzonyanyi kuda kurwa namadhara hambozviona manje ndatobhadhira $10 kalodhi papa $10 anombosangana nazveni iyo saka vanga vatomboti handidi $10 iyo ndoda $15 iyo yezvitina 230 izvozvi ndoda 15 apa zvichibva padhuze apo nekuti dhezibhomu rangu rakafa veduwe kana munhu ane chinhu chake ane chinhu chake saka unofanira kutonyengerera ndiwe kutonanzva kutoti ndokumbirawo mundihwisise saka zvazvosvika hazvo zvakanaka saka now izvozvi I think patakuinda actually by tomorrow dai zvazvichibvira taikwanisa mbowana ndofunga kana malodzi manga neRivercent tikaona 4 malodzi babatanya ndo vakabata kamera yangu seriko tikaona 4 malodzi eRivercent zvogona kutibatsira munhu wacho asati aziva kuti bhozi iye aindiita kuti $24 per 1000 bricks handiti so ndenda kutonegotiata nawe because ndakaona kuti Rivercent ndiro robva padhuze jecha robva ipi kupi kure ndakaona robva padhuze because yakandifudza kuti papi satiita kutaurirana naye wengoro uye akambotsangira pekutanga anda kutibatsira ne4 malodzi but because aiti $6 per load iye murume wokuno saka ndikakwanisa kuti ndione iyoyo $24 maybe kana azochinja anochinja ake but last time aichiita $24 but zviri zvitina so meaning kuti $6 per load yega yega ndo zvaanga achiita chaachita saka ndenda kutongonegotiata naye kuti tiite seizvozvo because tichatida futi pakuzama flow jecha rachoni I hope anogona kuhwisisa saka maybe ndikawanawo anokwanisa kundisponsa that $24 tikwanise kuti kuunzirwa jecha by tomorrow zvogona kutibatsira patinovata nhasi tikanga tane answer mangwana tikakwanisa kubatsira because I know kuti anoenda kubasa kana wanzoti paweekend ndo paanoda kuita mabasa ake Monday zvinogona kuzoti affecta futi because apo pesa apa muri kuona pakuda jecha ndo patava apa matombo vanonongawo utombo hwese hwokuisaikira munononga mapwimbi ndozvezvimwe zvimwe saka ndozvapatave iko zvino vanhu vamwari saka like I said kuti nhasi takazorora asi mangwana kutanga basa saka ni mangwana I'm praying kuti nhasi pandinovatawo pachamuka ndinenge ndawana munhu anokwanisa kutibatsira kuti tisenge that's only $24 inogona kunzi only seshoma but yakawanda kwandiri nekuti nandina $24 tosengerwa for the first time tombosengerwa uchi maRivercent anoda kumboshanda kumachiring nezvimalintu zvedu zvogona kumbotibatsira then as time goes on tombofanira kukalkulata futi kuti tione kuti mafulo kwedu toda Rivercent rakawanda sei totanga kuti hambichana kusvika tapedza zvogona kutibatsira but for the meantime I think ndo patiri panyaya yekusengerwa zvinhu nengoro pano pamusha toda kutendai wakupara ndaona zvitina zveimba yakupera